Pane a touching speech yaitwa naretired general Mashingaidze aiwa pafuneral aiwa yaretired brigadier Rungani kubhikita aiwa panyika growth point. Chitiko chavhundutsa vanhu chanoratidza kuti aiwa since mutungamiri wenyika yeZimbabwe vakapinda mnangagwa administration pakamira muna 2017-2018 aiwa panguva iyoyo ndo pakaneglectiwa mafreedom fighters. Chitiko chashamisa vanhu charwadza vanhu apa his funeral. Sandapinda mashoko aiwa anosereresa panguva inoyi tiona kuti pakufa kwake information yakadai ichibuditsiwa nobva subscribe like on the bell icon. This video inopostiwa nekozwa tatoona kuti aiwa this retired general Mashingaidze anyatsotsanangura panapa toona kozwa nobudanyura chiti a very touching speech by retired general Mashingaidze at a funeral of the late retired brigadier Rungani in Bikita Nyika Growth Point yesterday. He articulated the plight of freedom fighters and their welfare. He disclosed the grievances of war veterans against the president ED's administration. Panapa anotsanangura magrievances avari kusangana nawo aiwa kubva aiwa pakapinda the Second Republic achiti aiwa kubva zvavakapinda vakomana ava they've neglected their welfare. Toona kuti aiwa kunyange iri form of mari kana maresources kana mafinancial aids these guys they are no longer receiving. It's either kuti mari dzavo dzinouya dziri cutted or kuti hadzitouyi. Mashoko atinoona kuti apa he described a lot anouya panapa vanhu vakarwadziwa zvakanyanyisa aiwa panyika growth point. Atinoona kuti aiwa retired general Mashingaidze vanotsanangura zvese vachiexposa aiwa the regime panguva ino iri kuonekwa kunzi ndoiri kukonzeresa kuti war veterans aiwa aenda against mutungamiri wenyika. Zvatinoona kuti vanhu vakaita sana Bombshogeza right now we are seeing mutungamiri wenyika muna June ari kutosangana war veterans just because of this fallout. Now they are trying to bribe them vachivapa aiwa ngava land kana mari just because they know kuti war veterans akakochamuka zvatodhakwa. Tudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Naiko mai section medu mafunguro enyu, subscribe or like, hit the bell icon.